Kelly, I'm not sitting room. Look at your leg. Guys, tichapedzera tangozhinja zitei toisa kitchen. Tongoisa mukitchen ka, togoza sara mukitchen. Titobikira mukitchen, matoitira malive kitchen mazuva. Muri say guys, how are you guys? Hi Maita Mutenda, how are you? Muri raichere Maita Mutenda. Muri raichere Maita Mutenda, how are you guys? Tichapesa takungoti toshinja sita guys kuti tatoiti chiko diaries kitchen kana toiti kudi yaneni takuita malive mazuva mazhinji tiri mukitchen kati tichimanyira kubika tichipedza kubikawo kuti tite zvinhu anoona hapana ndakatorara zvangu ndandabva kubasa usiku saka I was sleeping kurara chaiko ndakatorara ndakatongorara saka ndati rega ndinonoke ndati ndinokei kudati ndatongoramba ndinoitwa nemudzi wenyaya pizza guys, right? Muri say guys, how are you guys? Muri say guys, muri right, muri wari here, right? And it's kuda kutora nguva pane munhu ane nyaya yake guys, munongozivawo kuti nyaya idzi dzinonetsa asi kana munhu achinga auya haukwanisi kuti uti kune munhu no just because nyaya iri kuinvolve umwe munhu zvakare kana kuti toti socialite kana kuti kudini handiti maona inini changu kungobaya live as long as munhu ari kutaura nyaya yake ega. It's not me who is saying this story because I don't know the details of the story. Pazvakaitika ndanga ndisipo handimaona but munhu anenge akumbira platform kuti tirambe kuti kumupa platform handioni zvichiita because takataura kuti panapa patinotaurira we stand for the voiceless handika we voice for the voiceless handika we are the reason of voice, the voice of reason, right? Yeah, we are the voice of reason handika for other people pasingagoni kuzvitaurirawo vega nyaya dzavo vaya vanouyawo pano votaura nyaya pano pacho nati tukitotira kuita justice handika right. Chekutanga admin mucomment section anti murimo guys ndinokumbira kuti comment section ngatinongekei handitika ngatinongekei ngatisatukai vanhu handika please we don't want rude comments, nasty comments from today henceforth handitika nyaya inouya pano ngative a platform yekuti takarongeka handiti ngative a platform hanzi ndiani yauda kusvibisa regaitinzwe gamu regaitinzwe ngative a platform yakarongeka yekuti atikwanisi ati zvokuti tinoya pana paponzi hanzi yesimaipaida konzi ndonobhashiwa kwasisimeni ndokwandonobhashigwa no ngatitei vanhu kuti kana tiri panapa we control each other tiri pa zvakanaka mucomment section chero tichitaura muono wedu wakanaka kwete kuti tive muono kuti tinoshaudha vanhu kana kubhula vanhu kana kuita sei handitika please chikumbiro ichi chandoda kuti ndidiyo ndingokumbirawo nemi satatanga live handitika right. Chiregai ndiunze muridzi wenyaya ataure nyaya yake handitika ataure ega nyaya yake handiti ari papi ina handichagi nyaya dzevanhu anouya oga munhu otaura nyaya sezvairi totangira ipapo right. Hello. Okay, I'm coming. What do you call it? I'm coming. Right, guide one minute. I'm coming. Not what pipe. But do what you phone several times. I got to run and cheating. Bombay, my son, Boata. Sakari, Gaiva, waiting. Tinya wapi fangisa sei titangire ipapo right. Kwenini guys kumastiti chiko chiri kuitika nangomuka kune mvumbo kwaye vanhu vari kuitwa lula chizvikazodai zvinombofamba sei konai zviri pa girls dzepaharare muri kuita sei muri kuita sei okay hanzi edmi auya uko right abata zvokuti ed wagona aita zvokuti edmi chaiko wagona achinyatsokuonekwa chaiko right. I'm trying to aid you.
I'm trying to add you. Right. Hi. Yeah. What's up, phone? Yes. What is saying? Magasimbe. What is saying? Magasimbe, maswera sei? Taswera, thank you so much. Thank you. Right. Tauya panaka kawati unenyaya une madate uchindinetsa chinenyaya chikumbara zvakanaka ndinenyaya chikumbara zvakanaka I need to talk nyaya yangu paplatform pay right so tauya paplatform paya kuti titi utaure nyaya yako because satizivi iwe ndonoziva nyaya yako. Please narrate to us exactly what happened, how it started and how it ended. Can you please narrate to us? Okay, Sis Mary, first of all, ndoda kukutendai nekundipa mukana on your platform today. I've come a long way kusvika nhasi ndichazokwanisa kutaura zviri pamwoyo what happened or rough or kunyudzwa kwandakaitwa naTide. Okay, kune vasingandizivi o vakanganwa pane video rakakandwa naTide last year muna November rikatenderera zvichinzi mukadzi uyu adzimirwa foni nehama yake abva kuZimbabwe haana kwekuenda. That was a lie. So this is what happened. Tide ane video raakakamboposta paFacebook pake achiti kune wese anoda kumanetisirwa page o kumaketwa kuti aone kuone vanhu awane following o anoda kudzidziswa kuti kuacta unoita sei ndibate. I did that, ndakasendera Tide message ndikataura naye, ndataura naye then ndobva andicharge mari about 1000 rands kuti ndiuye auye kwatiri tiita maskits or two or 3 then omaposta on his Facebook page kuti ndionekwe nevanhu so that vanhu vakwanise kundiita sei kundifollowa. Then he also said unofanirwa kuti chikafu chatodya that day munofanira kunge muine chichitengwa neni and akanyora some of the things zvavanokufarira kuti vadye then transport ndakamitira Uber kuenda nekudzoka. So what happened, mukoma Tide naKiki vauya kumba then tikaita skit retakaita taita skit rere. This skit rarisiri menji kuita zvavakaita ane pati yaakabvisa. Skit iri ndindakatorinyora ndarinyora tapedza kuacta maactire etakaita takatoti tese taungana tikati tse prank ndobva ndabuda ndichitsanangura ndikati guys zvinhu izvi zviri kuramba zvichienderera mberi vanhu vari kuramba vachitora hama dzavo vachidzimira mafoni so we need to put a stop to this. Imagine ndichizvipa example ndikati imagine kuti munhu anotora kana munhu ane mwana omuti huya omusiya achikwira bhazi ozomudzimira foni munozviitirei? So this was like a motivation skit. So mukoma Tide wabva paumba vaenda vakasvika vakanokata that very part pane musoro wenyaya pati iyoyo wakabva waikata ndobva wanyora musoro wenyaya wekuti mukadzi uyu adzimirwa foni nehama yake muCape Town haana kwekuenda zvetatisina kuwirirana. Saka I was shocked ndichizonzwa vanhu vakundifonera kuti iwe ko unomboti wadzimirwa unozoti wadzimirwa foni sei iwewe tati newe last week Sunday kuchurch unozoti wadzimirwa foni sei? I was shocked Sis Mary, ndakavhunduka zviya zvokuti ndakapanika kuti shaziva kuti ko chii chiri kuitika. Saka nguva iyoyo ndakabva ndanotarisavo video riya kuona zveshuwa ndiwo manyorerwa zvaitwa ende pati nemusoro wenyaya yacho reason yetataitira skit kuti timotivate vanhu tiedze kumisa vanhu vari kudaro akainga aibvisa. Usiku ihwohwo bosi akabva kumba kwataigara akabvako kuma I think kwakuri kuma 4 ndakatira kumufonera kuma 5 haana kudayira foni
usiku hwese ndichingotraya kufona, haana kudaira foni. Mangwana acho makuseni ndakaona futi aisa video achiti vanhu tinoda kutendai, vanhu varoda kuedza kubatsira mai vaya toda kukutendai but chimbomirai kuita macontribution ekuti tibatsire amai ava nokuti pane chitsotsi chiri kuitika chatisati tabata. Ndozvaakaita. Ndinonzi Zen1 IK. Sorry. Ndozvaakaita. So inguva iyoyo ndichitira kumufonera obva afona back. Afona back. Ko iwe mazosenda this way sei, ndakatomubvunza mune zvakanaka. Nguva iyoyo bangoti mirai pane ko iri kupinda, ndobva akata foni. Ndobva atrai kufona after some minutes. Ndobva azofona futi back. Ati pane foni yanga enda ndiri busy kutaura. So sorry zvenyu. Ndobva ati aiwa isusu takazoonana madam kuti mother mune talent because kana kamuchemereke makaita akayaka takazoona kuti mune talent. Saka takaona kuti tikakumarketai this way munoita popular, munozikanwa fast and munowana ma-followings fast. Ndikati but makadaro tisina kuwirirana. Kana dai mafunga that way munofana ungadai makamira kuposta video then mondibvunza kuti tafunga kuti tidai so zvinoita here, mazvifarira here, monzwa kuti inini wacho ndaiti chii penyaya iyi. Then he said aiwa atinomboffunga saizvozvo but isusu takangoti trust us. Musapanike mother, just trust us. Hatitombokurasisai kana sei imi mutinemi musavhunduke. Ndikati aiwa mambotarisa comment section here nekuti vanhu vakawanda vachasei vari kundiziya. Inini ndoita asismeri, ndoita zvekuimba. So back in the days ndaitombotenderera mumachurches muCape Town ndichita sei ndichita zvemusic ndichiimba. So ndakamuexplainera ndikati ndagara ndiri mhanu sei anozikanwa and for sure comment section yanga yakazara ichitaronza tomuziva. Ndobva apindura akati aiwa inini handisati ndatarisa comment section. Zvinoita isusu kana taita akadai so hatitarise macomments, tinoita turn off notifications then hatarise macomments. I'm sure that's why muchiona kuti if there is any scandal yavanenge vaitaka vanoenderera mberi nekuposta, they don't worry or anything. Why? Because havaverenge macomments. That's what he told me. So akati okay chimirai ndinotarisa ndinotarisa macomments. So ndakamupangua. So atatarisa macomments ndakati pamwe munhu achafona bheki kuti ndazoona zvakadai so kana kuti ndazofunga kuti sei haana. Zuva rese rakaswera pasina chabuda ndichimboedza kufona kuti mazoona here. No, foni yake isatombopinda. Manheru ndope yakazopinda ndobva apika. Akati ndazviona. Saka pesa panonge ndadzoka kwamuri because ndandiri busy and also nandichiedza kufunga kuti saka toita sei. Ndikati but zvamaita izvi mandikanganisa. I'm not happy. Chokwadi zvamaita izvi mandiomesera. Ndozvandakamuudza mune nzira yakanaka. Ndikati saka iwewe zvamaita saka kana mazviona because akati tazviona zveshuwa kuti zvinhu zvinozikanwa but isusu kati asingade kana kuti asenge toda kukumakisai but zvetatida kuita taida kuti tikaudza vanhu kuti mai ava vadzimirwa foni muCape Town tozoudza vanhu kuti imi mai ava tavapa zita vanonzi zita ravo rinonzi Zen1 IK vafollowei, tavavhurira page vafollowei, ndo mamaketire etaida kuita etatafunga kuita. But nemazikanuro amuri kuita hatichagoni kuita sei kuti tikumaketei nenzira iyoyo. Ndobva ndakuti okay inini hangu handichade kana kumaketwa kwacho anyway. I think chingodzoka kune vanhu uvaudze kuti it was a skit. Sorry zvenyu ukumbire mafans ako kuti sorry because iwe ndo wakaita mistake. Then akati izvozvo zvandigoni mother kuti ndidaro because inini I have a lot of things to lose but imimi hamuna chekuluza. You have no one anokuziva saka chekuluza imimi hamuna hamuna.
And also ndo zvinhu zvinoita sei zvinondiraramisa, saka handigoni kuti ndidaro because ndobva ndashaya following yet ndo pane raramo yangu. Saka asi zvatinoita ka hatisi kukurasai isusu imimi kachiitai kuti it was a prank. Takufanirwa kudzoka futi kuuya kumba kwenyu then toita rimwe skit ratinoti it was a prank. I'm sure a lot of people wakariona that skit. So ini ndakatomboramba but akataura kuti kana musingadi then tongozvisiyiwo zvakadaro because isusuka hatina problem, taida kutongoedza kuti tikubatsirei imimi kuti mari yenyu yamabhadhara ite sei ishande, because mari yese I think it was like 2,000 rands for the first trip, zvese nechikafu chawaida chandakatenga and everything. It was 2,000 rands for the first trip. So because nanisisina choice kuti saka ndoita sei and ndamakiswa and everything, takamunzwisisa tikamuti okay, so urufunga kuti tiite sei? Akati no, inini ndafanira kuti mimotitira futi in drive touya kumba kwenyu. Tauya kumba kwenyu to act as if it was a prank. So wakauya akaronga zvese, iye ndiye akaronga the second round, ndiye akaronga kuti no, tofanira kunyeba kuti imi makaitonge senge makauya kumba kwangu. Mauya kumba kwangu maida kushuvira kuacta nene and everything. To cut the story short, then wauya ka I have even evidence. Ndakamurecorda for 2 hours tichigadzira that skit because I did not trust him. Paakauya it was different from the first time. So auya then tagadzira that skit. Tagadzira that skit indobva ndamboramba because ane rimwe skit ravakaita vari kumba kwavo, akati ari kuzoya nemunhu kubva kumba kwavo anoita unga senge anotiziva. Ndopakabuditsa akati aiwa isusu takuenda kumba kwamai vaya. Mai vaya tine hama yavo yati inovaziva but isusu mai ava vanga vagara vachidaidza but havasi kuziva kuti tiri kuuya nehama yavo. Vasvika ndakavati tipei tione kuti mamborekodha kuti chii muri kumba kwenyu. Then Kiki akaramba akati aiwa muroda kuti muda kuone chi akaramba. Then taiti bvazongoti aiwa regedza tivaratidza akatiradza very short. Ndobva ndaramba ndikati no, beside this part akati no, tese tikasvibaka hatigoni kuzokuchenesai. Saka zvatinoita ndezvekuti isusu ngatiluke senge takachena then kuti tizogona kuita sei kuzokuchenurai or kukuchenesai or kukukumbirirai rogerero kumafans. So kumafans ake then ndobva tangozviignore. It was kind of rough zvezvekuti anga aritori rough. Tight is very rough, not zvekumbonyepa. Vanhu vese vataura kuti is rough ka hakusi kunyepa, he's very rough. Then adaro then taita zvese skiti rese taita bhadzoka akanoriposta. Ari posta sorry pani pandakanganwa paakati ari kudzoka akati manje ina handisumukire mahara, I need another man. Then moita toita rimwe skiti then ine transport. So ndakamuti unoda mari, akati maybe something like 500 plus. Then ndobva namupa 500. Ndobva namukwidza futi Uber from kwamba kwake kwaigara nekudzoka kuuya kumba kwetaiwa. Then zvadaro taita abva adzokera adobva aposta that video. Saka anga akapromisa kuti this video the reason why toda kuriita kwanise kudzoka kuwanhu. Otherwise tikangoramba takadaro o tikangoramba takanyarara hatikwanise kuita sei kuzoposta mamwe maskits etakaita aya o emakabhadharira mari. So we need kuti tiite this skit. Then we did the skit inobva aenda ndiye kuenda kuzochenura kuya kwaaitaura kuti achazokumbire regere kumafans kana kuita sei haana zvaakaita. At the end ndobva atibloka.
Yeah, ndapedza. Saka iwewo nyaya yako yapo wapedza kudai tokunana taiti ava uri kuyazoda chii chaiko chaiko? Chandiri kuda inini nothing much, ndiri kuda kuzvichenura kuti vanhu vazive kuti no, it was a skit indeed. Because ndanotisa kuti vanhu vakawanda even paunofamba vanhu vanenge vachingoti dhimika wekudya mari naTaiti. Because Taiti anonzi akatambira mari kubva kune vamwe vanhu vaitaura kuti toda kubatsira, akazotambira mari nevheseri akadya, ndokutaura kunoita vanhu. But inini handizviziva, handina kuzviona, but handigoni kumurambira kuti haana kutambira mari. Why? Because ndakazomudza kuti saka delete this video, akaramba kudelete, akati video handidelete. Okay. Saka video racho rakakura kusaka mukati. Izvezvi riri pa 1.2 million. Video. Saka 1.2 million. 1.2 million munoziva kuti mari? Hamuzivi. Saka after that hamuna kutombobvera makataura kuti muonesane nezvevidhio racho. But pavidhio ari kuti rasvika papapi, handii mataura kuti mamakawirirana kuchanisa papeji pake? Yes, takawirirana kuti tichaisa papeji pake, but pane mubvunzo wendakamubvunza ndisati ndabhadhara mari. Ndikati ko vidhio rikaita like million or rikaita viral, benefit yangu ndei? Akati benefit ndei kuti it's either we will give you some money, we will give you your money back yamunenge makatipa, or tinoramba tichishandidzana tese. It's video aina 1.2 million. Makazomubvera kuti let's speak to the bargain yako ticho zvawakataura kuti kana video rikasvika patinodai. Zvese izvozvozvo takazvitaura. Video rakazosara chisvika 1.2 million atondiblock. Because harina ipapo 1.2 million. Because ndakaramba ndichimuti ko nai ko usati waposta mamwe maskits eTaiti aya ko chichikumbirira ruregerero kazvawakataura zvetakawirirana, akaramba zvese angasisapindure mameseji. Okay. Zvakaita rini? This was last year. Video rakapano first of December. Akandithreatena zvakaita before sanga andibloka, I think ndo mwedzi zuva rakandibloka iroro, akandithreatena because ini ndakamudza kuti kana imi musingakwanise kutaura then ini ndakuenda kuna Sisimeri, kuna Sisiketina ndonotaura kune mamwe mabloggers, because I have mamwe mabloggers akandibata nguva iyoyo akati speak out, we know kuti it's a skit, taura, Taiti anidza vanhu vakawanda. Saka kutaura kwako iwewe kunobatsira kuti vamwe vanhu vaita sei wakwanisawo kutaura. Saka akandithreatena because that time area inogara something like magangster, you understand? So he threatened me zvekuti handikwanisi kutaura kuti achii mashoko akataura kuti inini handibvutirwe chikafu pamuromo. Ndozvaakataura kuti zvinhu zveFacebook izvi ndo zvinondiraramisa. Ndakakuudzai kuti inini handikwanisi kubuda pachena ndichitaura kuti it was a skit. Taitraya kuitira imimi favor. So handikwanisi kubuda pachena ndichitaura kuti it was a skit because ndo zvinondiraramisa. So inini I can do anything because ndo handitorerwe chikafu pamuromo. Akandithreatena. Saka nokutya ndakabva ndadii imepumba yakambofunga kuti it's like that, maybe sometimes vanhu munonyura, sometimes it's like dhiri, dzimwe dzenguva dhiri unonyura or unoita sei. Ndo zvendakambofunga nguva iyoyo, but zvinhu zvakaramba zvichinibata zvekuti nyange ukaenda kana kuchechi kumafunction kana sei, kuna munhu anenge achitokutarisa kuti this person. Right. Now that you have taken out pachest penyu, people now knows kuti it was a skit. Yakanga iri reality yakaitwa papa. Inini hangu pandakangoona ndakatoziva kuti I just saw it kuti aiwa skit, but vakawanda havana kuziva kuti iskit. Now that mabudisa pachest penyu zvinoda kutaura, pane zvinhu zvamungada kutaura? Nothing much.
but kutongobatsira umwe munhu, because I know kuti some people vanogona kunge vari kunditi saka wazotaurire nhasi vanogona kuona sekunge ndoda kutsikirira tight or ndoda kuuta sei, but vari vanhu vasati vambosangana nemunhu uyu. This person tight, vanhu varikutaura kuti tight akandidai so, tight akandidai so, vanhu vava hausi kunyepa sisimere. Munhu yeye ndekuti once wagara naye pasi unomuona zvaanoita akasvika panzvimbo ka akaona kuti mune vanhu akasvika panzvimbo anokustada oona kuti uri munhu akaita sei, akaona kuti uri munhu wekuchechi kana kuti akaona kuti uri munhu akaita sei anenge achifunga kuti saka ndopindana newe sei. So iye paakauya kwatiri ka I think akaona sekunge kunamata kupusa. Ndo zvandoona kuti akaona sekunge kunamata akakupusa yet kunamata hakusi kupusa. Saka ipfungwa dzake akaona sekunge there's nothing you can do, zvekuti izvezvi zvakaziva kuti ndiri live ka you'll be shocked kuti momziya life say today after all this while, but not knowing kuti kunamata hakusi kupusa. Vanhu vakaona vanhu vachinamata kana uchienda kuchechi or anything hatina kuzungaira, sometimes kunyarara hakusi kupusa. So zvandoda kuudza umwe munhu ndezvekutaura kuti kana uchienda kuna tight or inside in good or bad or whatever, maybe anogona kudaidza or whatever or zvakaita kuti macouples kuti Farah nokuda say be step ahead, because akataura pachena kuti inini I can do anything for social media, and akataura zvimwe zvinhu zvendakanotisa zviri kuitika nhasi zviya zvekuti akati inini ndikaona kuti zvinhu zvati gare gare ndatidzikei mafollowers ndotsvaga something or anything to do so that zita rangu roramba riri pamusoro. So like now mukanotisa kuti they can do after gare gare vanobuditsa something, gare gare vanobuditsa something. Why? Because iye anoti the moment anobuditsa something good or bad ndinoramba ndiri pamusoro. Vamwe vanhu vanogona kusandikunди unfollower, but number inondifollower is higher than number inondi unfollower. So ndoda kuudza umwe munhu kuti if you want to meet this couple, be so step ahead. But game racho akere kuti anoti ndogara ndiri step ahead achibudisa ake zvake zvaanobudisa zvemaskandani kana kuti kudini, iyo content hayo, there's nothing wrong with that. Kana achigona kuita zvaanoita chero sex tape chaiko achigona anotoita, because igame kugara uri up the game. Chakazoipa ndechekuti zvamunenge mawindirana nevanhu hauchaitisa izvozvo. Seipapa pacho kuti achatauri kune vanhu kuti aiwa chero after the long time kuti ranga risikiti guys kuitira kuti imimi musanetwawo nevanhu vachitiko sei waida kutora mari pasocial media kuvanhu uchipema kuti ndadzimbwa foni iwe wagara uri mugaro womuno. Ndo pakangoita era ipapo aipangongoita gadziseo ipapapo pavidhiyo. Handizivi kuona kwangu ndakubvunzai kuti pavidhiyo mati papeji contract yenyu yakati kudini, mukati makati akataura iye kuti ndichaposta papeji pangu ndokuti aide kuzivai ofuchi zveshuwa akaposta peji pake zvokuti yakaita 1.2 akawana kana kuti $2,000 imimi contract yenyu yaiti anoposta peji pake. Handiti ndizvo? Come again, mati contract yaiti chi? Mabvunzo kuti contract yaiti chi? Achimi contract yenyu naye akati ndichaposta papeji pangu. Handiti ndizvo? Yes, akati achaposta, then ataposta indobva ndamubvunza ndikati ko maposta ikaita viral or anything zviya zvekuti you can also earn more money, my benefit yangu ndei? Akapindura iye akati it's either munochuza zvamunoda kuti tokudzoserai mari yamunenge matipa or toita more skits name, so that isu sinoita benefita more, so you must also benefit. So iye akataura kuti izvi totozvikurudzira ende tinotozviudza vamwe vanhu vatosangana navo kutira kuti vanyore maskits avo neshungu. Muri kunzwa? Saka inini pandakanyora this skit ndichida kumati motivate, ndakatanga ndikafunga kuti zvinhu zvinoitika, so vanhu vachazvifarira not knowing kuti mukomana achazokata pati nemusoro yacho. Ndichiitira kuti video riende viral.
and taiti angari pasupose kuti same video dai asina kukata that part aifanira kunditega so that whosoever aona that video akarifarira achanondifollowa so that they will see what I do in future. Zvese izvozvo this guy haana kuzviita. All right. No, right. And mama nditarisa andika we know that we are nonsense, we are nothing tishina atse tinokwanisa kuitira because nina apa msoro pamusoro ngemuchagara muri pamusoro ipapo and hapana chakurisa ipamusoro, but it's wrong for people to come out talking like this. And kuti mukati akashandisa 2,000 rands. You said muvideo inepedzisira kuti hatikwanisa kuita jaima adverts because tinotoni machadvert kuti advert edu 15 grand 10 grand 15 grand somewhere there. Amen. Saka surely kupawo mukadzi kana 2,000 yachakabhadhara zvinhu zvidiki. Chikuru chiripo ndechekudai so munogara mese muCape Town mwanangu. Muchigara muCape Town mese mwanangu mamunogara you wouldn't want to have more enemies than vanokufarira. The fact that munogara muCape Town mangwana Cape Town is dangerous. Cape Town is very dangerous tight. Ungambona kuti ndakachinja kugara ndakugara kwandakazodai but kana zimba richinge rakuda chaipo chaiuka vanokunyukura. Uri motikari penosikama unopaka motikari paunopaka kudai wosunga it's very easy vanotuma kana vanokutracer anopaka newe usina kuoni newe motikari ivanopaka unogara. It's very easy. Do right by these people are kubuda out achitaura taiti mari yacho wave nayo, you can do it. Video mavhidho 2 anokwanisa kukabhira ivanhu vese vari kuchema handika then moita zvinhu zvenyu one clean slate. We understand kuti hamuchadi following yemazimba hamuna navo havana basa havana havo basa asi itai zvakanaka kuti zvinhu zvenyu zvekufambirewo zvakanaka, zvinhu zvenyu zvikuvhurikirei nokuti kudimidza gebhedha yenyu magadhani nemisodzi yavamwe kunogona kutinetsei zvinogona kufaya right now zvakange zvekutofaya chaiko panguva iyoyi, but pamberapo munogona kumagara pasi vamega muchazoona mazova kufunga kuti pamwe dei takagadzira takadai pamwe that time it will be too late. Animaona ipai vanhu what's due to them mari yacho munayo, it's not like hamuna handimbokurwadzi pasina kutaura kana kudini kungotora 2,000 mukandira hamisa kungohope mungoisa munyara mungoisa reference chete then you live a clean life motangana zvenyu upenyu hwenyu hwakangonaka husina vanhu mukati. You are doing so well. So you don't need all these dramas and you don't need people coming out vachitaura zvokuti nokuti kana zvinhu zvakaitika manje last year September padhuze hakusi kure ndipanje manje apo zvokuti matosvika pakuzodai ende muchinzi makachinja 1,000 chaiyo handimaona chero makazojamba ikuda ku 10,000 maprice enyayo ndenyu but itai zviri right nevamwe vanhu. Imimi madha makatoyachovepo mataura vanhu vaziva kuti ndo zviripo. It was a skit and hazvina kuita semakanga makaita kuti muchazodai ngozodai hazvina kuitika saizvozvo. My sister, pick up the pieces and kwati November all right and move on. Handika nokai mapisa enyu muche move on. Chandinoziva my sister ndangokusiyirai ndechekudai munoziva gondo morisa gondo gondo ya makamborora chiflyer kumusoro makambozveda kundeura makore asi ndozongodzika unozorora pasi anoziya saka muchero gondo rikabhuruka kadii paniteme kuti rinodzika pasi saka do not worry. Sometimes matimere tuchimuza mwari mimi some of these battles don't fight them yourself. Andika munozoti munorwadzwa muchiona video rine 1.2 million pamwe asati amira famba chitofamba chichienda chasvika kana ku 2 million. Anoona makatoita skit andika matoya pano makusikamawo ava vanonzi the chosen one vafollowewo guys follow ye vanonzi vanoita maskits anonzi the chosen one. Andika matoro ipapa vatozikamo free publicity yanotongokupai hana kuchaja ena hana kutarisa kuti kuzana nyaya yenyu muchawana publicity muchadini no. Andika ngokusungudzira muchinda makadaro ropa rako chete uchienda wakadaro. Andika kana mbine lake munhu muchasimuka muchaenda kana zvisinawo kunzi muchangoona nekufamba kwazvinenge zvakaita. Andimona saka my sister move on, pick up the piece and move on. Mosena nazvo chinobhuruka chinomana. Yeah, it's true sisi but ish ndorwadziwa mati 2,000 it's almost 4k because vakazodzoka futi vadzoka futi chikafu wakaita zvekutochuza kuti aiwa isusu drink tinoona mwana akati vanhu vane dambudziko rekuti vanotenga drink ozoti hatinwi but isusu vozoti inonzi appetizer all right iri 4k yacho kana 5k
tight, just to give them that money. You have it. Just send that 5K and be free. Misodzi yavanhu yakaipa. Hakuna chinhu chakaipa semisodzi yavanhu. Kungobhuninga kwakati kubhununigwa chete navanhu kwakangoipa. Wenda munoziva kuti hamuzivani moti uyu munhu akandishungurudza akazodai vhire chingobhuninga zvangoipa. Ndosandinoti sometimes tinoti sorry. Sorry rinoitirwa kuti ripodze marwadzo kune vanapfeketa rwadzo sararai. Anditi mazviona. Saka just do right by them. Muvapa mari yacho. Moenda imberi nechi. But mastera sati kupromisi zviri kuna taito tokanokupa yekati hakupi. But mimi as long as masunungura zviri pamwoyo penyu handiti. Chero masunungura zviri pamwoyo penyu zvanga zvichikunetsa ya. Yeah. Right. Thank you. Pachine chinyamara kuti remasite iyi kana musisina chindire imberi nezvimwe zvirongwa zvedu. Handina kunzwa mati. Ndinoda muchida kutaura here kana musisina tendere imberi nezvirongwa zvedu. I think I think it's I'm okay, but the thing is I don't know kuti apachaona video iri achaita sei because he once threatened me. That's the reason why ndakange ndakanyarara and azotaura nhasi. I don't know kuti achaita sei, but for everything tight, if you are watching me, proof from my audios zvese nemaphotos, I'm sure Sisimeri ndakusenderai maphotos tichigadzira skit. Asitomboziva kuti maphotos iwaya ndinawo akatorwa, takamatora tinawo. And ane mamwe maskits asina kuzoposta. Akaita maskits, ane maskits ainawo 3 aifanira kuposta, anga ari pamari yekutanga noti yepamiliyoni. Haana kumaposta. Yepamiliyoni akazoti togona toita maskits toenderana nemi. Toenderana mberi nemi because aita million kana zvati millions. And the other thing is paakawekwe kumba kwangu tikaita skit, Sisimeri anga ari pa 127 followers. In 1 week after I posted that skit, akaita 177 followers. Vanhu vakamufollowa vachiti aita chinhu chakanaka. But tamudaro, he never look back. So I think unofanira kutokubvunzayo kuti imi munozvionawo sei kuti apusha. I'm one of the person akamubatsira kumupusha kuti asvipinde mu200. Akamhanya zvezvo kuti aipusha maviews ake mafollowers ake aimhanya kusimuka. Akaita call akataura kuti guys, it's up to zvakwamuri yanguva yenyu yekuti musumuko bhozi indasumuka. That one he knows. Saka imimi iko akatosumuka zvokutodaro akatosumuka. Saka imi hamuna kugena wemafollowers paskiti iro. Handina, ndakamuudza ndikati ndakaita 10 followers. Why ndakaita 10 followers? Mozoona why ndakaita 10 followers? Because akazonditenga vanhu vanga vandimaka. Mukaenda izvozvi papeji rake vanhu vaingoti chimukadzi chepingi. Pane rimwe skiti ratakaita rakaposta zvikanzi chimukadzi chepingi chatondibhowa. Ndakaita 10 followers. Then I gave up on that page Sisimeri. Then ndobva ndanotena profile yangu kuita page ine 5,000 followers izvezvi. Izvozvi mukaenda papage iroro rine 177. Ipage rangu rakauya ndagara ndinaro rarine about 143. Ndikagena about 10 people. Ndikamisira audio ndikati ina ndinati ndambogena vanhu. Akati susuru kubvunzwa nevanhu vakawanda kuti unondipa mari, unoda mari kana uchida kuti ndiwane 20,000 followers. But ndikawapindura kuti aiwa inini handitise vanhu mafollowers. Saka imimika chirege kundinetsa because inini chendakaita kana kaisa face yenyu kunze ende ikaonekwa face. Saka zvokuti mafollowers izvo hazvina basa, which is true Sisimeri, because zveshuwaka akandisa face yangu kunze, but vanhu vazondiwengere. Mukatarisa the first video vanhu vaita kuti mukadzi anoacta uyu. Pane mumwe comment yakatoti ndatomboda kufunga kuti it's acting, but machemera azoita mukadzi uyu ndazoona kuti aiwa it's true. So vanhu vakandifarira pekutanga, but vakazondivengera nekuti nekuti ndiyanga ndisvibisa zita. So ndopaakazoti ndochakuchenurai ndichakukumbirirai kumafans, but he never did that.
No, that's fine, my sister. Pick up the pieces, machenura side renyu. I think now zvakazvipa muzvabva. Pick up the pieces and move on. I think ndozvakatokubatsirai. Iye anzwa kana ari munhu anonzwa anoteerera achiziva chake chako kuti you helped mugrowth yake ipapo. Kana achidada zvinhu zviri right zvataura mari figa yacho maitaura fana anongoinzwa achagokusenderai figa yenyu kana kuita ma-e-wallet chaiko nhamba dzenya nadzo muchangoona mari yawo iyi. Kana mukaonawo mari isina kuyakura kuti haasi kuda kupai mari yachona, still make peace with that. Okay. Make peace with that still. Right. Thank you, my sister. Thank you very much. Nekuti auchanya yedu vanhu vakawanda vazivawo kuti ndozvavari ndozvachiri tikomana ichi. Maita basa iyi. All right, Sis Mary, maita basa. Right. Saka chikomana chedu ichi chatinofanira tose ndozvachakaita ichi. Chakawanikwa tichiita mheno struggle namoms ava pano kuti vakaita kuti vakwanise kusumuka vakwire vadini vasvike pavasvika, but unfortunately it did not happen like zvavakataura zvazvinoita. Anyway, hatisiri kutaura chakawanda because answer munayo guys, answer munayo zvavakataura kuti makauda kudaro. We don't want you people. Saka answer munayo. He doesn't need you people. Haatonidi zvachose. Saka zvokuti sire tichimunetsa izvo ratove drama. Handimaona. Right. Tapfuura pachikamu chenyaya. Handei panyaya yechikamu chepiri chiripo guys, ndiri kuenda kubasa manje manje. Ndiri kuenda kubasa zvangu manje manje so. Kuenda kubasa manje manje saka ndikuti ndichibika. Right. Saka imwe nyaya iri pano. Chikomana ichi is going too far. Yes, but now chukangamo chinogara muCape Town and it's very dangerous. Cape Town tinozama atimuvengi. Like inini handitomuvengi. Ndinotovafarira but pane pambokuti chero imimi panditokanganisa chacho kumusingatondivengi, you call me to order. You call me to order. Saka pale we are just trying more just to call them kuti onai kuva remind nekuvaonesa kuti vanangu tichikusupportai kudaro asi do right by people because we are not your enemies and atitovavengi zvishua tinosupport patoenda kunovhiwa paipai tichishosiyawo kamari ipo paya mufunge right. We want to follow her. Anonzi the chosen one. The chosen one, follow away, anonzi the chosen one. Right? The guy nipo blender up. So but apinda munyaya yadai kupisa ma street. Aiwa. Right. Hey. Muma street guys mune nyaya dziri kupisa naimi ndiano wari kuereka mapeji. Munonzi makayekwa peji mukuru. Ava mukuru vakaburitsigwa machatsi vaSlay Queen ose apa Harare apa achimheno kuti vanenge vachiita lula here kana kuti vanongonyengana kuti ndezvemachatsi chete angori innocently. I don't know. Hanzi isai innocent isai official page. Handina link rachona iye ari comment section ngaakupei link rachona. Handitika saka kushinzi team repara. Ini guys ndakatokudzai kuti ndogara ndichikuudzai guys. Ndogara ndichikuudzai kuti pressure no paHarare. Munopiwa pressure paHarare apa. Mazviona ka source of income inongochinyatsora kuti vanhu tinoswera tise pasocial media. Hatisi kuziva kuti business asi munhu ari kumhanya nebenzi nemwana achimhanya nemabenzi mabenzi chakaenda handimaona munhu pasocial media. Mari guys unofiliswa kunge usiri kushanda. Ndida kukuudza ichokwadi nhasi. Unofiliswa kunge usiri kushanda ugofiliswa kunge uri worthless kunge usiri kuperekedza umwe kurarama panyika pano. Handimaona panyika pano iwe uchitoziva kuti vanhu vanenge vachiita zvikora zvepamusoro. Ini guys ndatingazivi kuti vanhu vari kubhadhara nemagamba avo. Anyway, you use what your mama gave you to make money. Handika you use what your mama ava vana avo havasi kukwereta. Handika vari kushandisa zvinhu zvavo havo kuti vaite mari. Hapana chakaipa ipapo. Handimazvona asi chakaipa ndechekuti mupa vanhu pressure. Kupangana vari pacha a lot of many kids they look up to these people. Handinoona they look up to those people. Munoona mukatiseka mapeji avo chacho vakadiki vanenge vakazare kuva ripo chitofanira kuti inini ndikakura ndoda kuzodai ndikafanana nanhingi uyu anondiinspire uyu anondiita zvakanaka. Inspiration yemakumbo. Inspiration yemakumbo. Handi muri kuona
ndo inenge iripo. Kuchechi uku madzibaba netsvimbo yavo zvodozikamwa kuti madzibaba vakabata tsvimbo yavo vakati chii chinobaya. How many kilometers we have never? 50 kilometers. 50. Karai tutu. Chikwani. Karai tutu. Chikwani. Karai tutu. Chikwani. Karai tutu. Maheu akwane. Karai tutu. Vachipaiza muchechi. Vachinzi ava ndovechechi ndochaimo madzibaba. Vachinamatigwa vachinamatira vachifamba nevakuru vechechi. Kana upombwe waitika wakadai kuchibuda kachena kudai so tichaona here chechi muchisa munhu padiscreen takuisa nokuti kune vana vakawanda vanopiwa pressure. Vanopiwa pressure vana vakawanda nenyaya yemavhiri. Mara mota iyi inechitema, mota inechitema guys, mota yakaipa. Saka inoda kubvunza nemasowe kuti kumasowe uku munhu achiuya hakuchina here inonzi chii ngirozi ngirozi yendaza yokubata upombwe hakuchina here. Nokuti munhu anenge achiti from church kuupombwe, from church kana kuti vakuru vechechi hamuchatauri upombwe nenyaya yekuti munotengerwa dzimotikari muchipiwa dzimari. Zviri kufamba sei? Tell us. Kuchechi. Tell us. Ini guys ndazvona kutoona kuti okay, vanhu vari kuenda kunokumbira dzimotikari kukona kuma-inbox vachinokumbira nditengerevo vapana. Kana vakatesa panyaya vanhu vatengwa motikari guys, vapana vezanu vakawanda vakatengerwa motikari. Munyatsozviziva imini vapana vezanu vakawanda tengwa motikari. Asi kuna munhu akasiyiwa the likes of level uyu, level haana kutengerwa motikari uyu wakarega kutengerwa motikari guys. Reason munyatsotoiona wakarega kutengerwa motikari because uyu anga achida kudla chisikana. Anoona akanga achida kudla chisikana. Ndosaka akanzi iwe haundikukwereti anything, I don't owe you anything. Saka imimi vanasikana vari pano vazhinji ndo vandawira nhasi. Vanasikana nemasingle mothers ari pano kubva nhasi kwazvakanyogwa pa inda unotsvaka kumasiti kumura kuti ndikupe kuzvakanyogwa papo kuti ndini ndiri kuposta ura kuti ndikutsvakire ndikuvigire ndindaposta. Vana vechidiki, vana vedu vari kutevera vachiti vediwe tiri kufolowa vanhu ava vatine tinoinspaiwa. Handitika please vanangu manyarire yenyu musatogwe moyo nezvinhu zvepasocial media apa, nokuti pane zvakawanda zviri kuitika pasocial media zvamusingazivi. Zvikuru sei comment section, I always tell you kungoti hamuhwisisi. Vanhu vepanogara ndichikuudzai kuti guys musaembe zvinhu zvamusinga. Kune a lot of things that happens kuseruko kuitika zvikukutu zvamusingazivi. Mwana anonzi Jeki ngana ndakambouya panapa kakutaurirai kuti kusaluno ukoko ndakanga ndichinzwa zvakawanda ndichiudzwa kunzi tinonge vhudzi here tizodindire vanhu. Kuroyana chako chako pasocial media pakuriko, kuroyana chako chako pasocial media pakunotoriko pasocial media, kuroyana social media kuriko kuenda kunoromba kurombera followers. Kana vakambozviona zvikoriko uyai pasocial media, get entertained, like us, moenda zvenyu. Don't be inspired nezvinhu zvamusingazivi kuti zvinofamba sei. Mukadonamona ndichifamba neziBentley rangu apa, zvandinoita hamuzvizivi, kuti ndaiwanepi ndaita handizvizivi. Zvikuru sei if your source of income is questionable. Anoona, if your source of income is questionable, because chokwadi macelebrities akawanda initozviziva guys kuti paZimbabwe kuti mari hapana iri kunetsa. We all know that kuti mari paZimbabwe iri kunetsa but mangwana vana vaenda nemandikiri vaenda nemaropa kumba nemabhenzi. Mangwana vana vaenda kunowedzera maganda kuteki. Mangwana mwana atosvika motikari
Which business are you owning? Because most socialites are the business and not social media because when you capitalize on customers, I want social media. Don't you want? My socialites are the business. They would want to come and advertise the business. How much social media? You don't want to client. You don't want to client for social media. Saka vanotouya vachitoadvertisa business ravo pano hatiri one business ratinotoona handiteni kana pascol chaire pascol yakunenge risingatengi. Saka where are you getting this money? Guys, Kwarara is survival of the fittest. Kwarara is survival of the fittest. It's either unodliwa nemadhara antika ane mari dzawo aya kuti usurvive muharare ndochokwadi tuka yenyu kana kuti kudini handichauba china basa kutukwa chaneta tahwa kana tuku. But is the truth? Is the truth? Kwarara is survival of the fittest. Ndo iriko. Survival of the fittest Kwarara uko ndo iriko. Hanti muri kunzwa. Siyanai. Nekuti murambe mchimhanya kuenda kuno. I want to be like, don't you wish that for yourself when you don't know where this is? Muramone Simba. I wish to be Meli when I grow up. Do you know the room Meli wa team you want to be like Meli when you grow up? When I grow up, Munoziva. Socialite celebrity munganga vabudi munganga vati kwatashu voti kwatashu voti kwatsika mutanda avanozaa dzepasocial media voti kwabhutsu yadona voti kwabhadha voti kwashumba voti kwadzakonyika dzepanikini dzepayoutubes guys voti mangwana vanapa guys vachizvifambira munongoseka muchituka everyday munouya panapa muchishora kuti bleaching Parare apo kana uri mutema haudli apo musana kunyepai guys bleaching munaakadai yemozodai mutozvidawo Parare apo kana uri mutema haudli kana uchida kudla paHarare you must be a yellow bone. So kana waita yellow bone paHarare wochinyatsoudla manje because unenge wakunyatsokuteya manje wakunyatsoblinga uchinjenjemera so ya unokukwidza moya inchipedza kuzungana makomment section imi paHarare apa you have to be yellow bone for you to eat to survive. You have to survive. Kuti uende kunogadzira nyashi dzako imari you have to be financed because kugadzira nyashi dzingana tiri I think 7,000 pounds 10,000 pounds 10,000 pounds kuti mabva imari you have to be having chikwama chakasimba ndiani mukomana wechidiki ari kuita mari dzepaZimbabwe apa tell me mukomana wechidiki ari kuita 10,000 unoda kupa unogadzira magaro go and fix your nyashi paHarare apa anenge akauta mari yacho nei kupi nguvai it's only a big dara big mene madhara ndiwo anenge achikupa imari dzekunogadzira nyashi dzoya dzakaunobayiwa majekiseni aya unopombegwa dzoya nyashi dzakaisi kudaiwo then wararama wapinda hakuna vakomana vasikana vachikiti vakomana on this one ndikuirana Shadaya pesa wangu how are you Shadaya. How are you, my brother? But you were right. Taproviwa. You were right, Shaddai. You were right. You were right. You were right. No, exactly. Good. But we feel sorry for whenever you ask for command. Whenever you ask vakomana guides vanoona vanototora vasikana vachirora vaona beauty yekunze vozo ndiwo kupedzisira kuti twasikana mumba achikanda zvake panenge papedzeredzwa namadhara kudhara nekuda kwemotikari nekuda kubhadharirwa marentals anodhura kunzvimbo dzinodhura kuHarare nekuda kwekuti vanoda kufenishirwa dzimba dzavo kuHarare. Saka wako mwana iwe ndiye anozongopinda padambudziko rekupedzisira because anozongoona akatsvuka ozongoona kadai unotora kuti ndakuisa mukadzi vana venyu vakomana. Vana venyu vakomana ndivo vanozongopedza
pedzisira ndo vanozongogadzisa kureketa mamistakes ese. Amai vanenge vari kumushayiwe kana kuti vari kuti havazvizivi zvesocial media, havaiti zvesocial media. Mangwana ngo vachibva ndave nemukadzi wangu ndakaroora, inongoya kuti ndakaroora, ari kurogwa kuti ndiya lololo. Tine vana vanotipolowa papa vanotoinspire tine vana vanoinspire vanoti we are inspired every day, we are inspired vanoinspire finish. Then tikatitaure motwa he vanhu vane godo hapana guys. Social media awareness campaign tinoto campaign nawo vanhu vadzive chokwadi. Inga muri kuzvionera wana tisabuditse isu but takuitawo awareness campaign kune vanhu vane vana pano. Pane vanhu vane vana pano, pane vana vari kutofolowa, vana vedu vari kufunda vari koko IG uko vachiti tikuzipa vanhu zvekuti ndakadai zviri kuitika kuseri kwavanhu vasingazvizivi. Allow us to talk. Kana wasvotwa unongobva pano, chokwadi chakanaka. Kana wangunadzva wasvotwa unongobva pano. Handimona maAfrica ndiwo anga achizotuka tidai tisati ndikiri ase munhu tinongotaura sezvazviri tichidarika kuzosara uchida kukutinazana kuti vanovenga maheta kuti yako iyi, but the truth has been said and you know damn well munenge muchiziva chokwadi kuti ichokwadi munenge muchiziva. Tinavo vana vari kunaka tinavo vana vari kunakirwa nezvinhu izvi guys. Handimona tinavo vana kunakirwa nezvinhu izvi guys. Haumuzivi kwani basi ushanda kubasa kwavanoshanda chacho chako hautozivi kuti vanhu avanoshandepi, but look at the flamboyant life yavanenge vachirarama. Anokukunda iwewe unomuka makusoni uchienda kubasa every day. Ndo life yavanenge vachirarama. Then you are inspired by social media. You are very much inspired. Muri kuinspire zvokuti pasocial media. Allow us to say it. Ende zvatinyadzisa macelebrity ekuzimbabwe chiko nemi chinemi madzibaba manyadzisa zvokuti doing nero chero mukazomboda muchiti handina basa nazvo vanati kudini, but taakutoziva kuti munenge muchigara muri kuma-inbox evanhu, munogara muri kuma-inbox kwevanhu. Asiwo guys kune vamwe machata ari kubuda vamwe kuti machata aya ari innocent guys. Ngatirege kubva tangozopisa because takamaka vamwe vanhu wakavaka mamwe vanhu ngoti kwai pabuda zita ringu machata angadove innocent zvechokwadi. Machata ari kubuda mamwe acho antori innocent zvamunotoona nezva kuti aiwa these are innocent chats paitongotaura zvinhu zviri innocent, but nenyaya yekuti heduwo masimba tineka hurumende keduwo tinenge takushandisawo tumwe tumakonawo kuti vazodai zita razopinda pase. Ende mablogger, remember kuti mablogger icontent vawana content zvisingaiti. Tatowana content kuti denhasi chero neniwo saramuranga riko denditoriwo pacontent dendiri content unaona. So guys madzibaba wiki nero chivayo madzibaba wiki ndovatotaura nezvavo pano. Aiwa machasa asiribikirwa problem ndekuti vanhu havadi chokwadi everything vanati kuti machasa mubikirwa everything machasa chokwadi asi machasa mubikirwa pana mubikirwa paipai machasa mubikirwa pana problem asi batiri chokwadi. Makaita scandal ikabuda kumunhu waunenge uchifarira unotenga kuti machasa mubikirwa, ikabuda kupati yaunenge usingafariri unotenga kuti machasa ndiwo. Handimona hapana mubikirwa paya, pana mubikirwa paipai. Those are original chats. Whoever heads that phone akatoheka phone achiziva kuti mune zvipande zvirimo. Akatoheka phone achiziva kuti mune zvipande zvirimo zvakaoma. Mari yenyika ende guys mari dzinenge dzichispaimuda kudza ichokwadi mari dzinofainetswa vasikana vekwara imari dzenyu imini mataxpayers, imari yenyika yenyu yegold remunyika menyu yamusina access nayo. Ima muna gold access negold rekumusha kwenyu kune vane access naro. Handimona vari kutora mari dzenyika dzinonge dzichitenga mishonga muzvipatara, dzinonge dzichigadzira marodhi ekumusha. Mari iyoyo yaina being financed kutengera maashawo makuna mota. Then you say kuti chinhu ashita muguta gonga chimbonyaradza kuzimbabwe hakuna mishonga uko, kuzimbabwe hakuna kana mari dzinotengerwa vanhu motikari guys. Dai dzaitenga kana oxygen machine kune vakarenyeswa gomo Harare Gweri General Hospital, dai vamwe vanhu vachitorarama. Vamwe vari kufanira kushayiwa oxygen chaiyo, vamwe vari kufanira kushayiwa machine wedialysis machine iyoyo, vari kufanira kushayiwa kuti voitwa chemotherapy kupi. Mari dzinotengerwa motikari imari, hatitengere mishonga. Tinenge tichingosapota zvisana nebasa rese. It's high time we stand together and stand for the truth. Pakabuda nyaya yegold mafia munhu wese akati zi
hamuna kuchamedzi imimi ndatoda kutaura nemimi comment section gold mafia rakatira kuda makanyarira kuti zi but munogona kuuya muchitukirira vana vedu vanotaura chokwadi ndicho munogona vana vedu vanotaura chokwadi ndova munogona muchitukirira panapa zviro zvimari zvinondibhowa kunge ndakambodla mari yenyika iyi ndakambodla mari yako yegold here ini zimari doribereka unondideva ndakambodla mari yegold haungangouoni kwanga kuisa hatred yako kuonesa hatred yako haukuoni here kuti hatred yako iise uku vana venyu vari kutambura kutange mapenzi mune dzimwe nyika vana maiko zvinobva kutambura kuita mapenzi mune dzimwe nyika muchingoti kungombeya kungofamba everything uchingosevesa vanhu uchingonzi amheni zvanonge uchingonzuri because kumusha kwacho hakusi kunyanya kugarika nenyaya yekuti is survival of the fittest goridhe rinobuda munyika medu muri rinokwanisa kuvaka nyika ikanaka ikafanana nedzimwe nyika dziri kuno mafirst world aya chokwadi chakanaka kana munyika medu takamborana mapenyu huri kunze kwenyika ukoko takamborarama kuzimbabwe ndikunyepa here guys ndikunyepa takamborarama upenyu huri kurarama kuno kuna UK kupi Canada waivepo kuzimbabwe chikura isusu waivepo tasingazviti magetsi anoenda isu taingoti foro toti toko magetsi otouya mvura tisha magadheni achiita kutita kuri magadheni kuchipisa kudai vachidizana nemahosepipe taidinana mvura nemahosepipe isu iko zvino kuna nagweruku kunonzi mvura inouya kupiwa timetable yemvura kuti zoni 1 iyi ndiyo atiloni kuchauya mvura musi wewednesday vhiki rese vasina mvura kana takamborarama upenyu hwakadara pazimbabwe handi tinotedza kuti nhasi upenyu hurarama chii tine maminerals muzimbabwe guys ndida kukudzidzisai tine maminerals muzimbabwe handika that can sustain nyika yedu yese kuti vachembere ese vana mai venyu vane mabp maarthritis machii vakaenda kuchipatara machronic disease iwayo vanopiwa mishonga iyoyi for free mahara mishonga vanenge vachipiwa free mahara but no we are more focused kumakuwa kuzvinhu zvisina nebasa rese vana wiki nao ndivo vanatotaking navo because mari dzaanofinansa dzese idzi achitengera vanhu motikari vasikana ava vese achitengera motikari takambomona achitengera chirikadzi nenherera magrosari pavaitokwadi kana tiri maheta pindura ipapo if we are haters tipindurei pavakamboona inini kuchinzi wiki nero nhasi akamira ari paharare hospital asingaunza maoxygen machine anokwana kuita 10 kana 5 zvavo ndeapi how much is he worth mune dzakatengera vanhu but verenga kuti mari dzimari odhu yakanika nepachitara nyaya dzemari achiisana nachimombo vana chimombo ava vakangonyuka muzuro unoyu vakabvepi vana chimombo vakangonyuka zuro nechikonzani mari anodai because marana evanhu vakuru no one talks about it mazimbabwe takangwarira paduri sehuku allow me to tell you the truth nas guys takangwarira paduri sehuku mazimbabwens kungwarira paduri sehuku ndokwatinogona mazimbabwens isusu bizi kutukana pacho zvedu tiri kutambura tiri kutukana chipate zvedu tichitotambura dzekune dzimwe nyika isi ndekuti tibatana ichiti tenoidzi kuti zvinhu zvifambe kuzimbabwe tiri bizi kuundurana pachedu what kind tiri bizi kuvengana pachedu kuparadzana pachedu kupondana pachedu what kind kuzimbabwe nyika ichiderera nyika ichiparara nyika yaparara nyika yedu yakaichemera yangoina mbenze paafrica nyika yedu inambenze we see that but we can't talk tatinogona kugadzira magosi ekutuka vanhu chete that's what we are good at every day magosi anogadzirwa ekuti tida kunoparadza nhingi kwakuti tibatana chimombo yenyika iyi create magosi ekuti titenoizi tibatsirane nyika inake atingadi kugara musi wake ndiani asingadi kugara musi wake ndiani unopiwa vanhu makontrati embudzi dzikazodai embudzi dzikazodai guys vana mushonga mbudzi dzeiko mbudzi dzei vana mushonga kuzimbabwe hakuna marodhi muzi kuzimbabwe mbudzi dzei todzidi mbudzi idzo mbudzi dzei hakuna mushonga kuzimbabwe totaura nyaya yembudzi. Come on guys, we can do better senyika. We can do
zvinorwadza musa kusara tichiundirana kutonyangarana kukiritana maghosti 5 ekunoponda naisusu. We are all poor. We are all poor. Tiri kupondana isusu hedu pachedu. Handika tichipondana. Hanzi anger is misplaced. Hapana kuti anger is misplaced. Mari yemotikari dzinotengerwa magirlfriends. Imari iwewe uchida usingadi you know that kuti imari dzenyika idzi. Imari dzenyika uchida usingadi chokwadi chokunochiziva. Imari dzenyika. Panofunga tichiziva imari dzenyika. Inga makodhoka ngokuda voice yake tichitaura wani munorambei. Chamunoramba chi? Chamunoramba chi? Chamunoramba chi? Munorambe matenda iwo mai vako vangapiwa tenda vakapiwa tenda kuZimbabwe unopiwa tenda iyo. Taura kodi unopiwa tenda iyo kashanze misplaced anger. Tenda dziri kuindepi? Tenda dziri kuenda kupi? Matenda ese muZimbabwe kusupply ingave stationary chinhu chese muZimbabwe matenda. Matenda anoenda kupi? Anopiwa pachawo imomo matenda anenge achitendera pachawo mukati imomo ndomunotendera matenda. Munhu wani vana wiki nawo unoona nematenda 6. Emari dzakareba hapana zvinenge zvichitika pa game rokucleana mari ndinenge chichitika paya. Game rokucleana mari ndinenge chichitika ipo paya. Inono apply tenda unotaura zvinyatsere uri qualified chiedza zvakuita uone kuti tenda unoriwana here paZimbabwe. Go and apply uone kuti tenda unoriwana. Kana audli kana usina unoziva unodlei chaunodla. Unodlei unofanira jara titangofanana. Titangofanana. Misplaced anger. Icho anger ndikuita chaipo. Ndiyo vanhu vakudlama dzacho ivava. These are the people ngavadhe marachisikura. Ngavamboitawo one day kungoti taonawo vasasvika paHarare hospital paya vachiburiswa vane chimito vakati hawa zvaedzwa. Tohwa zvemotikari dzikutengerwa maslay queen. Tohwa zvemotikari dzikutengerwa maslay queen kudzatinenge takunzwa. Kuda mataxi pachitogwa kunzi chokwadi chirega ndikushandise frank iwewe musikana ndikutume uite senge ndiwe watenga toda kuti titenge kana kuti ma dialysis machine kana 5 iwe wotamba frand unopresenta uriwe musingangoti tichitaura tiri kutoti hawa mukura goni mota yausunga kwiriwe mota ndiyo ndanzi kuita misplaced anger mota dzikupiwa ma individuals iwe unayo mota wakapiwa vari mota motikari mangwana vana vachinja mota mangwana vachinja mota mangwana vadai mbudzi hadzitigadziriri marodhi isu ndo problem yedu ndekuti chakapusa ndo problem yedu. Nyaya yegold mafia yanga yakatota straight kudai maboys achikuda nemonemo kana kasimudza musoro hapana. Tikabuda chigona chabva kuti saka muchaita sei hana kuda here gava akati saka muchaita sei akuda so what? Then mutanzi imi guys mutikwanza hazvina basa ngazvingonyaragwa zviya zvina kana nebasa rese. Musadaro guys. Musadaro. Tine vakadzi vari kuswera vari kumigodhi uko kumamainiwo vachizama kurarama chauviri vabvunzei kuti vanobatawo here gram chairo anini kg chairo kana 2 kgs vabvunzei. Ukaita godhi uri tangori kubuda zviri kubuda zvakati wandei mugodhi unoswera wahijeka watogwa ende hauna sei. Imi muri busy you inspire me anondiinspire zvekuti you are so beautiful muri kuswera muchikomenda nonsonzo todla beautiful isu kuZimbabwe vananomwa beautiful kuti vapodze makumba namai venyu todla inspire isu kuinspire nemari dzemakumbo nemari dzefrozen chicken mari dzedoggy style ndo dzamunenge muchiinspire nadzo. You inspire me. Apavata usiku wesachipinda ngubhani mai mwana chiro wa doggy style imwe you inspire me mwana wako vana vedu ivava ningida manje ndakufara singaiti anoinspire zvokuti kuinspire wane doggy style mari dzemusana. Katitei right guys, katitei right. Denda ndisina kuchembera Keni ndisina kuchembera izvi zvindiri paHarare ndakatonyatsotsvuka chakagara nenyashi dzinenge dzichitodhiraivha rangu zvibhongombo zibhongoma rangu zvino ndisachembera vakadzi nevanhu unoona vakadzi nevanhu vachiblinga unza kuti wozvibvunza kuti mukadzi uyu anoblinga kudai murume wake cheko chako vanoshandepi vana vanoshanda kupi? Unozvibvunza vari kumboshanda papi chaipo
unotokuda kunogugula kuti bhizinesi ravo gerei. Hakuna bhizinesi rinobuda, hakuna bhizinesi rinobuda, hakuna. Asi vari kudla norivha, vari kurarama upenyu hwapamusoro-soro. Iwe uchitambura uri muka 4 room the house kekumbare uko, uri muka 2 room the house kekumufakosi. And then moyo yakana pamwe toti zvakaipa kubhizi kuundurana pachezvedu. Iwe neni tiri kutambura. Kutove kudiaspora kwauri ikoko kureva kuti kutotambura zvinhu zvinomira mushe. Hakuna munhu asingadi kumuka makusana achizamura musha ari kumba kwake. Kutove kudiaspora kureva kuti uri kutambura zvinomira mushe nokuti kana zvakakukodzera baya pajeni pamusha pakufamba pako unogara kana zviri right. Then tochirira maoko. Mangwana achenda mwana wako aenda anodzoka karemara magaro apisiwa semende magaro rimwe 1 gwaro riri hombe rimwe 1 gwaro riri diki. Animal ninye kuti akuenda kuita pasi pemuti mazviri kuiswa magaro pasi pemuti izvi kuti akwanise kufita in mukriteria yepaHarare because ari kudawo mota. Chavanoda chichinja hapana, vanongoda mota lifestyle chete. Kungoti ndikatengerwa mota then I will go and post pa IG. Ndikatengerwa Brazil nasho magaro then I will go and igame rekuposta I will post pa IG. Igame rekuposta mangwana mwana vana vakuinda kuti izvozvo kunokwirwa nemajara aya iwaya kuti apiwe motikari kuti akwanise kukwana vana vakuinspirwa namagaro iko zvino kuti mwana wese I want to have nyashi because nyashi dzekugadzikwa dziri kungobuda paZimbabwe vanowana mari kukwira ndekuenda patake up kunogadzira. Iwe chishaya vhiza rekuti uende kunopinda chembere madhoti kudiaspora vhiza iro norinyimwa but iwe vanoti mavhiza madira zvichina kuchinjanisa mavhiza kudai so kuti vapinde pavanenge vachipinda vachiita yavanenge vachiita. Iwe kutotsvaga vhiza rekuti unoita life yako kuchengete vana unorinyima vhiza iroro but iwo mavhiza anongopiwa 2 minutes munhu atokuda nyika yaka 2 minutes munhu atokuda nyika kuita kufambira kunoita zvechihure. Danimboedha ava vari kuda kuedhwa sendaenda zvangu so said guys. Tingasekera tingadini but it's wrong. Zvakaipa. Hi my sister. Hi, Sis Meli. Didn't say. Mushe murisei. Ndiri popo. Aiwa. Nyaya yemataura zveshuwa zvinorwadza Sis Meli. Zvinorwadza because ukatarisa kuti iwe uri kushanda nemumba chaimo haurari. Uri kumakomba uchizama kuchishanda uchinatsonoti zveshuwa ndiri munhu wemudzimai but ndashanda handiti. But at the end of the day hauna uri kubuda nacho, uri kudzingirirwa, uri kutorerwa zvinhu zvako. But wongoona umwe munhu asina kana chaari kuita chaari kuratidza atoone bango. Taitombochivawo. But paunozoona kuti zvimwe zvinhu zvatochiva izvi kaizvi hazvina kana maturo, zviri nani ndigare muchitumba changu ndichishanda chikafu changu chandinodya asi ndichiziva kuti handina wandakanganzira kunzoko. Because the more you drive that car handiti waiwana neback door yawawana nayo, waiwana nenzira yawawana nayo, wasafisa vakawanda. Yamuri kutaura iyoyo yekuti mahospitari zvipatara chaizvo vana baba vedu vakafa isusu nekushaya mari dzenhingi nekushaya mishini yemadialysis yenhingi yemakidney problems. Saka zvinhu zvinotirwadza tichizoona zvinhu zvakadai. And we don't talk about it. Mari dzinotengera vanhu motikari imari dzenyika. Imari dzenyika dzinotenga madialysis machine iwayo but hadzisi kutenga dzekutenga motikari. Iwe zvinoti akumanikidzwa kuti tibude takatobuda munyika medu nenyaya idzodzo dzekuti hamugarike. Tomugara sei munyika medu imo muchivava saizvozvo kunyika kwatiri kuenda muno muSA kwatiri hamugariki but todzokera sei kumusha zvinhu zvakamira zvakadaro. Amen. Andiwatoda. Thank you very much nekupa muono wako. Taura zvamunoda. Kona timbotaura chinhu. Uri right. Ndiri right. Say call. Iri right zvangu. Nyaya yemutaura ndechokwadi. Hamunyepi. Unoshaya kuti munhu wakufamba nezibango remota ari wanepiwa mwe wachitambura zvakadaro. Undoshayiwawo. Vanhu vanobva vatuti am inspired vasingazivi kuti zvinhu zviri kubva kupi. Vazhinji ndozvavanotoita, vanotokomenda ipapo this one inspire me but hamuzivi kuti zvinhu zvacho zvaari kuita ari kuzviwana kupi, ari kuzviwana nei.
chimbozvitesa kuti ko iwe wai usingazvikwanisi unozoinspire neumwe kweiwa haukwaniso here kuinspire vamwe ivava vacho vanenge vachiti I'm inspired. Unotosheya kuti zviri kutombofamba sei? Uri kupiri kona? Muri kupi? Muri kupi? Ndiri kuSouth Africa, ndiri kuCape Town. Handimaona muchitaura nekuti kunyika nekuti hakugariki. Hakugariki sisimeli unobhotaura izvozvi. Makola ese vashoma vamembisi vari kunyika vashoma. Vazhinji tichingova kunze kudai so. Tichitotambura sekuno Cape Town zvinhu zve zvakaoma sei. Uchiti hachaudyo kuZimbabwe pati kumusha kwenyu kune maminerals. Kunenge kwakaoma kumusha kwacho kunopisa hakugariki unogara seiko kuchipisa zvakadaro. Ndichiti maona. Sorry vasikana. Asi kuti ndio chitoripo sometimes we need to talk about this. Kuramba takanyarira zvibatsiri. Hazvibatsiri. Because vamwe unotoshaya kuti why munhu uya anofa kune zibango remoti vamwe hatizvikwanisi nei but takangozvakwawo zvakafanana kuchikoro takaendawo vamwe vatori nemadzigiri vamwe vatori zvitoripo but unotoona ari kunotiri kunosisimeri kuCape Town hazvina tombomira mushe muchibata nembavha masikoli zvakaoma zvinhu zvisina kumbomira zvakanaka kana kunyika kwacho hakugariki kunopisa ukaenda unoita ichaibasa mucomment section admin team panapa hatisi kutomboda kuti tiite hatisi tombodi kuita peji rinotuka vanhu please delete kana pane vari vanotuka vamwe isai kumute uko vamboenda kumachu isai kumachu taure zvenyu kona ndiri kutoona zvangu yari kukomenda hanzi kutaura hamugoni kurazika azotuka ndisisimeli vanenge vachizokomenda achiti inspire me vavavo alright sisimeli bye. Thank you very much Kola. Zvakaoma. Right guys. Hanzi riri kumbotengwe pinyasha ipingi ndokapitawo nobatovazo pateki zvapa nailinda unongoenda pateki kawoisa appointment yako kana nemari yako unogadzirwa ta iro garo racho iro basi uchenjere kuti garo rimwe rino rakaita hombe rimwe rakaita diki because vanomboshudawo futi mafirimu vanhu vanogadzira magaro pateki pavo kumanigerian actors atinoona actresses yaya unomaona kuti magavana uju kumagaro acho unotoona negaro rekugadzikwa iri unoriona kuti garo iri rakaita sei ini yedu garo kunyashi rakanoita gone wrong the surgery went wrong pana image angati surgery yakanaka zvokuti tu iko zvino akameuta kunge chibhabhidho kudai chinyashi chinenge chakadai so chinyashi cho hachina kuisa shape yakanaka chinenge chakadai chinyashi dumbu hapana anobvisa kamafuta edumbu aya owedzera kumagaro dumbu rinenge risipa chinyashi chinenge chakatindumara chakadai unonyatsokuona kuti iri garo iri harisi garo riri rakamira zvakanaka harisi unotoona saka zvinotongodhipenda nokuti yeshisho wagadzirwa kudaro vanonyatsa kugona vanenge vachidhurawo vachiita kuma15,000 kuda kuti semaactors vanajerera panoziva kuti nyashi inonyatsa kugadzirwa zvakanaka dzisi nyashi zinoti nyashari ende wanzongogadzirwa kazvatopera hapasina kuti unoenda kuti chindai munogadzira hapachina zvatopera utongorarama negaro iroro rakadaro ndo zvatovepo ndimwe munhu akagadzirwa nyashi dzandakaona dzakatobuda zvakanaka ndeuyu Destiny Tikosho kana akagadzirwa ndiyo vandotoona sokuti akagadzirwa nyashi dzese dzinenge dzakatobuda zvakanaka neuyu Rechita Janus vamwe vose kuita kunge vakatakura zvitundu museve kumazviro hanyashidzi zvakaoma. Hello dear. Madi sisimeli. Chakuri sei? Kuri bozve kuti alright inoda kupa point yangu ndichiti I just think maZimbabwe kwatinopedzera simba redu kaona zviri kuitika nokuda kweHome Affairs. Muri kuona simba rina maZimbabwe vari kutomaka minisa weHome Affairs kuti anoda kuti tiendepi. Koda ndiri kutongofunga dai zvichita yaramba ichingopisa Home Affairs mapemiti iwaya nevanhu abva arega kurinyiwa timbodzoswa kuZimbabwe timbotraida kufocus chaiko ndiri kutofunga kuti kana tikadzoswa tese tikatoti chiuko ka ndofunga ndokuti tingwari kwazi tiri kungopedzera simba kuSouth Africa. Hope wakangoposta post nechekuita ndokuti Home Affairs yati chakati kundokomenta at least dai vationawo dai tadidi but zvedu tikanzi mbudzi dzabiwa hakuna kuda nyaya yembudzi manje apa zvikanzi mari yembudzi yabiwa hapana kana munhu akambotaura but zvekuSouth Africa takazvingwarira saka ndiri kuti Home Affairs please kana muri mudzimba rambai muchingogogodza budisai vanhu vambonogadzirisa nyika yavo. Ndatenda zvangu.
Sisimeli. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Right. Pane vamwe ndataura guys. Pane vamwe here vadataura chavanoda kutaura guys. Ndisati ndaenda zvangu ndakuda kuenda. Hapasina. So guys, ngatirambei takadzvanya. Don't be inspired by the fake inspiration or whatever menu. Musainspiration basa rese. Tichauya panapa tokudzidzisai kuti itai zvakati, shandai makadai, tichikupai business ideas. Kwete business ideas doggy style. And we can't have my business doggy style. Vana vanoparara nenyaya yemotikari doggy style. Obva anamiwa nechigwere chacho ipapo. Andimaona. Obva anamiwa nechigwere nenyaya yekuti akutsvaga motikari yekuti she can't even maintain the car. Mota Benz vanotengera dzadzi ikapera mashocks chakuti yapera mashocks Benz. Shock reBenz charinogarisa pasi. Suspension yeBenz chaiyo valembe unotodzosera kuvho kumayemo kuti kunogadzikwa Benz iyoyo. Anoona. So panenge pakatoipa. Ngatirambei takadzvanya guys, zvimwe zvinhu zvatinenge tichingokudza nekudinika ende gosi rekubudisa tokuti ramba wakadzvanya expose budisa vose tinyatsokuziva kuti mari dzedu dzenyika dziri kuenda kupi. Budisa vese tizive kuti vari kuenda kupi vese, kuti mari dziri kuenda kupi. Andimaona. So guys, ende zvakare musakanganwe chimwe chinhu wandinoda kuti ndikudzei. Mutave pana July yatopera tapinda pana August. Guys, garai paminamato. Handimuziva August kuti mwedzi wemhepo. Handitika garai paminamato. Namatai pana August apa. Mhepo dzichasimuka, vanoita mazvokupira, zvokutaura, zvokudini, vanosimuka vachipira, vachitaura, vachiita sei. Kana muri nherera zvenyu muri vulnerable, ndimi munenge muchikandirwa mhepo dzese. Mhepo dzese dzichingokandirwa kwokuchinzi ngazvindeuko. Handitika mirai paminamato weye. Garai paminamato. Handitika musawanikwe muchibatanidzikwa mhepo dzinouyawo. Hanzi Sisimeli ndionewo bhola yasvika marokwe makazoti ini hangu kuwedzera ndine kuzvarwa nawo. Handizivi. So guys, ndakuinda pane timu reSA riri kuita bhora raro musi wa21. Vari kukumbirawo kuti timu namasisters avo ekudiaspora muvabatsirewo pakuti vaiti bhora yavo ikwanise kubudirira. Handitika saka I'm just going to talk this about 2 minutes ndobva ndatoenda. Vari kukumbirawo help yekuti mukwanise kuvabatsirawo kuti bhora yavo ibudirire paSA apa isu masisters avo ari kunze kwenyika. Saka tiketi ravo hanzi 1.1. Saka vari kukumbirawo mahafu kuti vakwanise kudini. Kana une dress rakarira usingati unoda kupomwa kuenda kubhora rekuti apfekewo mupewo aonekerewo. Anoona. Saka guys, nesoro vakatombogwina pane madiaries edu masisters ari kunze kwenyika akatombochovha kadinonga kuti ndichatengerawo ndingi nchawedzera ndingi. Handika. So kana muripo guys, diaspora sisters edu aripo apa ari kuda kuzama kuti ndoda kungonongawo 2-1 ndivawedzerewo vaende kunofara. Ndivana madhumbe avo ma3000 chaiwo mari dzavanotambira. Handimaona 3,000 chaiwo ukatoona uchitopinda mu4-5 waone mari yakareba chaizvo. Handimazvona. Saka if you are there guys, just want to pick, kune vari kutonyora mucomment section ndo timu racho irori. Handitika kana muripo munoda kungonongawo 1 or 2 kuti ndakuda kuwedzera ningi ndichawedzera ningi, please ndo mukana wacho. Ingotaurai kunge mangotaura kuti ndichawedzera ningi yanobva atosikamwa kuti akadai. Nezuro thank you team diaries nezuro yediaspora yanga iri pano yakambo jega ikazinonga vamwe. Thank you very much. Zvino ndiri pano ndionewo mbinga zvadzinenge dzakatowandisa kudarika mbinga dzacho. Ana ndionewo vakawandisa kudarika mbinga dzacho. Zvozvo zviri kufamba sei? Ana pemhai vakawanda kudarika mbinga nazvo zvacho. Hanzi Captain Medal yavo Captain hatiiti. KuJoburg Binoni. Binoni. Vana Phoebe nhasi vakanyarara kuti zi. Hanzi Melody ngandibate yowe. Uyu waita ako Lester. Thank you Lester. Right, Melody uyo. Saka Lester iwo wakungobhadharira Melody straight. Unoenda kuna admin. Woita madhiri naadmin. Admin ozoudza munhu wawanonga zita kuti iwo hafu yako yauya chiunza hafu. Saka usape Melody gomwe mari yacho. Unoenda kuna admin. Woipa admin otomudza kuti ndanonga anonzi Melody gomwe. Handitika then Melody gomwe oudzwa naadmin nokuti mukavapa vanoita musoro nemari idzodzo.
Yesi mbuya mulambo muri sei? Vanoita musoro nemari idzodzo. Handiti maona. Hai masuku metembekere zviri sei? Mbinga dzakawanda kudarika vanhu. Amino vari kumavapemi vakawanda kudarika mbinga. Kwazisa vamwe munyama chaiwo. Munyama weiko muchawanawo vachakupai September chiri kure. Waichako Lester wena. Aicha lucky chaiko chaiko uyu angonongwa. Anapemhai vakawanda kudarika vanhu. Tendai hanzi dzimwe bhonedza dzauya tidye. Right, pane umwe here. Melody Gomwe. Yes, Chauke's Kitchen, how are you? And the Simfest ticket. My day was a Simfest ticket on Simfest, 45 pounds. English Rako. Right, Umbinga Enui. Impinga Enui Yamaka and I was telling Mukawida and name Katambana. Indai kuna sichengisiwe nyatu. Sichengisiwe nyati. Timurako ripora nas. Unorisiva. Vanongeo team vanongeo sichengi vanongeo. Sichengi impinga ye vamwe vanhu vepadhayarisa vandotochatsosiva. Hands nongwa ines dara Jesu. Nero para Jesu. Makosa mna matoba kunongwa. Yes, Angel, how are you? Right. Napasina guys ndakwinda ndambokusa mira matowana 2 3 waya matogona ndotokuwanira 2 3. Nditika maita bomb struggle for next time. Mchungwana ma 3 3 mukutobatsirwa muchitoenda 3 mchungu. Hanzi ii naye vedu hapana angatengerawo here angamisa vedu ndokumbira wangaisa hafu vedu yekutengera mai apo. Please wo ndokumbirawo vedu we. Team diaspora angaisa hafu kutengera mai ava vedu vandapina ava kuti Rebecca Nyamukachi. Vedu we ndimai vakuru varuda kuindawo mai ava vanonakidza vedu we. Last time makaonawo chimodhela. Hanzi I'll pay half for team afumo. Oh, thank you Etines Kapia. Thank you, Eternus. Thank you. Oh, thank you, Laina. Saka Rebecca wapinda machena. Rebecca, mother Rebecca mapinda machena. Laina, sister yangu yati icha kutengera ticket. Wow. Ndimai vakuru ndichakutaridza hangu musi wacho Laina webho kuti mai vaya avo wakatengera ticket ndichakutaridza. Saka mai Rebecca Nyamukachi mapinda wakoma apa mapinda. Thank you very much. Mapinda, Rebecca Nyamukachi mapinda. Laina will sort you out. Saka admin motora ma screenshots anditika kana mchizoda Laina number za Laina munoya ndinokupai. Kana kuti ndichapa Laina number za admin. Anditika ndichapa Laina number za admin then also kubatai. Kwa ndingendokumbira dress nezita ra Jesu. Hey. Pakaipa. Right guys, Dakinda. My tell you guys, thank you very much. Anzema bata kepa ina diri yo. Kapa dress na diri manji. Kapa dress na diri. Well, at least okay, send ndopa number za admin. And I also have a dress size 24. Dress size 24 manje. Ava kwana. Varuda utengera. 24 is too big. 20 is too big. All right, so imwe mbinga yawa yakazvinyora yega iyo mbinga iyo yazvinyora yega iyo imwe mbinga yazvinyora iyi asi nai majenza musati makuziva mbinga dzenyina nhasi ini ndotovaona imamuvaoni iyo mbinga yazvinyora iyo nai mbinga nai vatete ndisovedewo zvedrezi guys yararai mbinga yangu iyi aiwa vatete ndisovedewo zvedrezi ringori simple so nai vatete ndisovedewo zvedrezi
kadress kangori simple so kangori simple sexy and smart kadress kune zihombe aiwa kadress kangori kamini so kangodai so kangori simba vachiti ndisunirewo dress kwanzi uyai dress rangu raita takaenda dress rangu raita kwanzi uyai watete uyai naiguru kwanzi uyai baiguru zvangu zvaita right. Right, aiwa ndafara dress hoyo rogwe hoyo kufanira rogwe hoyo mukanda tisona rogwe gati ndizokunyorera mbudzi waro kuti dress by ningi but mna munhu achagara chingori dresser every time. She always dresses me up every time saka vari muno muuk vatikunda navo vai imi timu rangu varinoda kudress mondibata vandu vanosona marogwa osonegwa dress right. So guys, me I'm going. I'll see you on Friday. And then I'm not put a pin there and see in a tipo. So yeah, I don't know. So guys, look back and see you tomorrow. God bless you. More abo. Bye bye. Like now, say, I'm sorry to long and take a dog at the say. Deep at take sorry to the past.